kwaze kuti wherever you meet the president unofanira undipakada mari yekutenga drink. Inofanira kunga vanhu vari kugadzira climate iri affordable, kwete kuita matambudziko ekugadzira. Zvino dambudziko iro takazopinda munyika muno, matambudziko ari kugadzirwa nevari kutonga vakanga adzipa pahuro, waibva waenda kotaurira vanhu vasina nehistory yavanoziva kuti muri kuona chakati chiyai zviri kukonzerwa ndivananhingi. Chiri kuzotambudza chacho ngechekuti unonzwa kuti takapiwa masanctions, iwo kuri kutadza kutonga. Masanction yatinoziva kuti masanction kwawo chaiwo ngeyakapiwa Smith mazuva adeclare independence, ngekuti Smith yapedza kudeclare independence muna 65. International community yakabva yaipa ma-sanctions kuna Smith. Ma-high commissioners enyika yeZimbabwe ino eRudisha akanga akamirira Rudisha kudzimwe nyika worldwide akabva apiwa order kunzi chidzokerei kuRudisha. Nema-high commissioners edzimwe nyika anga akamirira dzimwe nyika muRudisha muno aibva anzi dzokerei kumisha kwenyu. Saka chakazokonzera kuti Smith abva aramba akandobudirira ngechekuti Zimbabwe, South Africa neMozambique vakaramba kuteerera chirango mutemo wakanga wapiwa nge-United Nations kuti Smith ngaapiwe masanctions. Vaibva varamba vakandoomesa musoro. Kuomesa musoro kwava kuri kwekunzi tikashinga kutsigira Smith kuti tirwise magandanga. Nyika nhatu idzodzi Mozambique, Rudisha neSouth Africa hadzizofi dzakatongwa nevanhu vatema. Ndizvo chikonzero chakakonzera kuti Mozambique neSouth Africa varamba vakatsikira Smith. Fuel pipeline inobva kuMozambique kuuya paFeruka yakanga yavharwa musisine mafuta achafambamo pakuuya kurefined paFeruka. South Africa ibva yatakura petrol kubva nayo kuSouth Africa ngendege kuuya kotura moyo muRudisha muno. Smith yaibva afira matengi ese nemarizevha epetrol. Saka Smith hurumende yake vanga atori mumasanction akaoma pane ari kutaurwa ngava vari kuno vanonzvenga kutadza kutunga.